Inini nawo nemukomana anonzi Prince. Ndakadedzwa kubva pandogara kuShambo. Kunzi mwana arwara. Akandidedza kuzukuru wangu kuti sekuru kunovaita searwara. Asi vangafamba nemukomana anonzi Prince. Ndasvika ini Prince handakumuona. Ndakaona mumwe wacho anonzi Signet. Wavainamata naye chechi. Ndikati ngondiudzwa kuti chii chakaitika. Signet akataura nhoroondo yake akati taona anga asingarwari, takasumuka kubva pamba tikaenda mugomo redomboshava ngomakurira tichiti tinonomburutsirwa mweya wekuprofita. Vakapinda muninga vakatanga kunamata, akatanga kunamatirwa nditauna. Achinamatirwa kudaro akatanga kutaura chirudzi chisinganzwisisike kudaro, vakati timbomirai tibude naye panze. Vabuda naye panze, mukomana uyu anonzi akadona, akatanga kupupha furu nekubuda mutwa kututu. Vadzokera futi muninga, anzi akazonzi ngatipindei futi muninga. Apinda muninga akanzi ombiya unyore mazita evabereki vako vese emhuri iyoyi. Mwana anonzi akanyora mazita aya. Anyora mazita aya akatanga kutotaika njere ari imomo. Mati Prince ndiye aiva ari muprofita wacho. Anzi nyorai mazita, vasiya mbiya vakazobuda imomo. Prince anonzi iye akati ndaratidzwa pane musha uruda kunobatwa zvinhu. Mwana wangu uyu akanga avhiringika akasiyiwa nemadzimai anga ainawo mugomo imo. Prince akaburuka nemukomana aitsanangura pandiri nyaya achiti iye taburuka takasvika pamusha iwoyo. Haana kuratidza kuti musha wokuratidzwa pamweya, asi musha waaitoziva. Akasvika akatogashirana naambuya vaya akati ambuya chindipai kabhokisi kaya zvata ndichiita kugomo, toda unozorodza kabhokisi kati toda unozorodza. Anonzi akapuhwa kabhokisi kaya. Kabhokisi aka mukomana aitsanangura aiti mairatidza kuti mune chinhu chaifamba mukabhokisi kadiki kapo. Saka mukomana uyu akazoti inini zvokuti ndichinozorodza kabhokisi aka newe hazvichaita. Akadzoka kwaive nemwana wangu kwaiva asiwa gomo nemadzimai mai. Abva aburuka gomo. Vapa pashowground anonzi akabva atanga futi kutaura chirudzi chisingazwisisiki. Saka ini ndakazodetwa musi wa17 kubva pandogara ndakuzotsanangurirwa nemukomana aita. Tagara mazuva mairi mukomana anga asingatauri akangoshama. Amai vaPrince vakazouya vakati tisvikewo pano kwaRani. Vakati ndaratidzwa nemweya kuchechi kwatinonamata pane mwana anoda kuti abatsirwe. Ndikati imi mabva kupi? Zvikanzi ndabva kupindura. Ndikati mumburi ani? Vakati ndiri amai vaPrince. Ndikati hamuna kuratidzwa nemweya asi maudzwa naPrince. Ko iye Prince ari kupi? Zvikanzi Prince anofanira kunge ari kumakomo kwaari kushanda. Ndikati iye ane nhau dzake dzatoda kuti titsanangure dzaakaita. Saka hamene kuti tomuwana sei. Vakati ini ndinogona kupedza nhau dzacho nekuti ndaratidzwa nemweya kuti tishandire mwana uyu. Uwa ndakavapa mukana wekuti vashandire. Vashandira vakakumbira mafuta ehwai, vakakumbira salt, vaive nekamwe kapepa kechitatu. Saka nekuziva kuti ivo vati varatidzwa nemweya, ndakangoti pamwe wedu anoita sei? Anopora. Adaro amai ava vakati ndichadzoka mangwana nemunhenga wetoki nekuti zvoda kurutsiswa zvacho. Tigunu hachisi kukwanisa kunyatsosvika kuti gararo rake ribude. Pasina vangoenda havana kuzodzoka mangwana acho nemunhenga wetoki.
vakabva vangoendera futi. Ndofunga ini ndakazosvika kuma10 ndobvunza kuti ko amai vaya vazofamba sei, zvikanzi mai nini vavo vanogara pasasa. Takasvika ipapo zvikanzi vamuka kuma4 vachidzokera. Saka vadzokera. Saka inini mwana uyu haana kutora nguva amai vabva, akatora mazuva mairi chiti achibva. Saka zvinhu zvakandikatikamadza, takada kumbotakura bhodhi kuramwira Prince. Ndobva taona kuti shuwa nyika mambo mukuru, munhu anoremekedzwa. Zvese zvatinoita zviri pasi pamambo takanoviga mwana wedu. Taviga nemwana wedu musi wa31 takauya tikasvikira kwaSabhuku semutemo. Tasvika kuna Sabhuku takamupira nhau yacho. Hama dzaPrince dzikadedzwa, iye Prince anga asipo. Tikakurukura, amai vacho vakati kukanganisa zveshuwa takakanganisa. Tikati isusu chinhu chikuru chatiri kuda kuti tinge tichiyanana. Kana muchida kuti tisave nenhumbi pano, munofanira kuti mbiya yakaiswa muninga umu yanzi ine mhiko yekuti vese vachafa. Prince paakanga arohwa nemuzukuru wangu akarohwa achinzi ko iwe sei wazotora imwe mari mumwe wako achirwara zvakadai. Saka anova akazofonera mukomana uya kuti vekwasonzi vacho kwachisanhu vachapera vese kufa 1 by 1. Mukomana uyu kuti ari kufa. Saka achiitika ichi mambo wangu kana nanhasi ndikatikamadza. Ndosaka ndakati chisvike mumaoko mashe ndovanogona kunditambanudzira nhamo yangu. Mune zvamuri kupikisana nazvo here? Zvamuri kupikisana nazvo, taurai maziviro amunozviita. Pamusoro idare, pamusoro imamo. Pandiri kupisana napo ndepekudzina. Ndakaisa muzvinhu pangu. Kana kuti ndanga ndine kamukapepa. Kana kuti ndakasvika pamusha ndichiti ndatumwa nesu. Ndakazviita munamato pano. Ndatumwa nesu, ipapo ndinopokana napo. Nekuti ndanga ndine kamukapepa kana ndanga ndinapo, ipapo ndinopokana napo nekuti zvinhu zvandakashandisa zvose ndovakatipa pamba pangu. Titaura nyaya idzi kuti muzosvika ipapo makafamba sei? Ndofunga musvika ipapo mweya here kana kuti chii zvamangotipira? Inini ndakaenda ndine chinangwa chekuti ndanzwa kuti vakanetsa naPrince, vakarwana naPrince. Semubereki womwana mai vangu vakandifonera. Kuno ndozvaitika. Ndakati mama ndiri kuuya. Zvikanzi yemunzwana nekuti chii chakaitika kuti vasvika pakuru vana. Ndakaenda ipapo ndikasvika. Ndauya pano ndina mai vaPrince. Ndofunga hanzvadzi yatawana ndoyaindiziva pamba papi. Ipapo vamwe vangu vasingandizivi. Hanzvadzi yatawana yemufi wacho ndaindiziva. Ndikasvika ipapo vakanditambira zvakanaka, ndapiwa pokugara ndakagara. Ndakati ndauya pano ndine chinangwa chekuti tawana ari kurwara uye makanisa naPrince nokuona kwamaita naPrince, makarwa naPrince makanisa nemwana yazvozvikusa kuti chii chakaitika nekuzisa kuti mati zvinhu zvaPrince hemutere zvinhu zvake. Ndofunga vakapindura kuti zvinhu zvaPrince hatikupei svika Prince aya papi panapa. Tikuda iye Prince papi pano. Ndakapindura ndakati ndinokodzere kunomutsvaga kuti auye papi panapa. Ndakabvunza kuti tawana wacho ari kupi, zvikanzi ari mumumbo. Zvikanzi makasununga zviri kunopinda tese kumuona. Ndakapindura kuti handigoni kunopinda mumba mune murwere ndiri ndega. Ndofunga hanzvadzi yangu ndopayakada yasimuka ikabva yaenda zvayo. Ndakabva ndapinda mumba zvishuwa. Ndikakumbira mafuta ehwai chiro chechokwadi. Ndikapiwa lemon nesalt. Ndiko zvinhu zvandakashandisa pamba pavo zvipi izvozvo zviri 3 ndivo vakatondipa. Vakatonditsvagira ndifamba lemon pakatenge pasina pamba pavo. Vakati tonotsvagawo. Vakati nawo ndo zvinhu zvandakashandisa. Ndadaro ndakanamatira mwana. Vakati taona naye kumasoko kwakazara vachienda naye. Ndakasumuka ndikazvira kumba kwedu. Kwakumazoro doko vakatuma futi hanzvadzi yangu achiona chipfura parodhi. Vakati muti madzimai pavamboisa mwana uyu amboita zviri nani ngavadzoke futi vamuyerese. Ndofunga hanzvadzi yangu yakanzi ndiri kudiwa futi kupi kumiro. Ndakadzokera ndakanomuyeresa razorodoka. Pandakadzokera zorodoka kunamatira munhu. Kuti kutuka munhu kunamatira. Kunamatira munhu nomwedzi kuyeresa futi. Ndakadzokera kunomunamatira zorodoka. Ndakadzokera kubva kwedu. Mangwana kuseri ndakafonera Meg wangu anzi muri kudiwa kuno emergency.
ndakadzokera kumusha ndamuta mafoni kadzika kumusha ndofunga ivo vakazosvika futi pamusha wamai vangu vachitaura kuti tiri kuda futi madzimai razuva remangwana acho anangamuka ndisiku mukuzvinzwa vakazokutaura taureni inini ndiri atete vemukomana wokushaya mashoko ataurwa naamai prince haasiriwo pane vamwe vatosara kumusha vanotoziva zvavakasvika vachiita vakasvika vachiti ndatumwa nezwi kuti ndizobatsira mwana ndokubvunzwa nababa vemwana kuti imi munobva kupi ndobva vakati ndinobva kuno asi ndiri amai vaprince ndobva ndatomboti nekutiza kwakaita prince pano achisiya urwere mari akareva mari kuti ndipei mari toda unoita imwe munamato kuninga kuya kwakadonhera mari ndokwandonotora imwe munamato prince ndobva tamupa mari $25 $3 akati ndikuda kutenga mafuta ehwai imwe ndichatenga machira tichaenda tiri vatatu kugomo ikoko tonoya neminamato prince ndobva aenda kugomo ati ndakuenda kudomboshaka ndobva abuda mbaenda isu ndobva tasara kudaro prince akazofona kuma10 dzemanheru achitaura kuti ine hachakwanise kuuya ndashare transport saka pane mukomana anogara munext mumba yataona ine 2 rooms saka prince aigara nataona imwe rumwe pane mukomana ailojawo ndopatakaenda tichitirega tinopiwa mari tiwane kubatsirana nemurwere taenda ikoko mukomana wateve naye aifamba nana prince ivavo akabva ati regai ndinokwembawo kuti hamuna munhu here achingoita zvemajosi baba anoka prince mbadairo pamba sina kana 30 minutes patinogara nekusvika pamba sina prince akadaira ndobva uyavhura dho akati kourimo inga wati washaya transport ozoya mangwana kuseni kochizva ndiri kutosvika mai manje ndobva tasiya saka mugwasha wadi wakazouya mbatawatsanangurira zvakaitika tikati madzibaba ndovanga vachiti vari kubatsira mwana but zvavakaita takadzika nazvo saka madzibaba akati aiwa mudeedze yauye kuno ndobva vamubvunza ko iwewe uyu chii chako zvikanzi aiwa shamwari yangu izvo zvakatondipa pekugara tiri kugara tese ndandisina pekugara ndadzingwa naambuya kumba saka tiri kugara tese shamwari yangu akatondibatsira zvikanzi ko iwewe haunzwiwo tsitsi here nekurwara kuri kuita mwoyo wako kutotora futi mari $25 owanikwa wakararama saka prince akatsenga mugana ndopa akazorohwa akangorohwa mambama bvanzi akuita kwauri kuita kwakuna kunaka ukabatsirwa sei usiri kugona kubatsira mumwe wako prince ndopa akati mari yenyu ndokudzoserai mangwana ndichatengesa stovhu yangu ndodzosa mari ndobva abuda mbaenda haana kuzodzoka prince atakuzomuona ndopa akafonera shamwari yavo isainet waaifamba naye akati vanhu ava vakasanditsvaga taona hapone vachanditsvaga ende nembiya yandakaisa muninga vachapera kufa 1 saka zvadaro izvo ndopatakazoona amai vaprince vaakuzouya vachiti ndatumwa nezvi kuti ndibatsire mwana ini ndakatombobatikana ndikati amai havazviti vakati aiwa ndoda kubatsira taona ishamwari yaprince ende ndatumwa nezvi ndobva tangoti pada zvingabatsira nhendipindai ndobva vapinda mba vakati ndipei lemon ndipei salt nemafuta ehwai vasunungura tipei tuyatowawanda vakatanga kufuridza mwana mudzeve vachimufuridza maziso vachizora zvimwe vachipinza nemukana vapedzera kuti ndipei munhenga ndobva tatsvaga munhenga vataona munhenga wewo zvikanzi waita mupfupi ane chigararo pauro zvandichida munhenga wetoki saka inini ndichazodzoka mangwana kuseni imi munotsvagwawo inini ndotsvagwawo munhenga wetoki ndoda kuti ndibatsire mwana uyu anoita zvakanaka tikawirirana kuti hongu zuva rudoka vakadzoka vakasikonamata zvakare ndobva tatarisira kuti vachauya mangwana makuseni vachiita sezvatawirirana amai vaprince havana kuuya vakangofumoenda ndobva takatuma vanhu tikati aiwaka mwana urwere hwacho amboita senge aita nani but urwere hwacho kwidza mhanyai munovadeedza muti huyai mati muda kubatsira mwana zveshuwa vakashayikwa amai vaprince vakawanikwa vasisi mwana haachagoni kana kunwa mvura kana kudii mangwana acho achibva atoshaya ndo zvakaitwa naamai vaprince
tiri kudare kwasabu vaibvuma maminetsi achinyorwa asi nhasi zvimwe vaakuramba mazvita inofunga pakudarika katidera vanhu vese ndinopasi garaini pasi prince ndiwe muridzi wenyaya kana ingotipira kuti zvakafamba sei tisati tazobvumidza vamwe vesavo. Pamusoro tofunga mukomana kushaika vanonzi Tawana nehanzvadzi yake. Chekutanga kutanga kuzana navo vakatanga kuya kukumba kuravo vachida kuyereswa. Tofunga vanhu vaigara vachipota kuHarare vaiuya kumba ndichivayeresa kusvika Tawana uenda kutotamba naye achitouya kuchechi kwatainamata tiri pamwe chete nehanzvadzi yacho achitouya achipota achiyereswa achidzokera kumba. Tofunga tatotoroneke gore rese vachipota achiuya kuchechi ndichivayeresa achidzokera kumba. Tawana uya aitouya kuchechi apo napo achitira se achiuya kuchechi sitoenda mumakomo akasiyana tichidzoka. Saka rimwe zuva takaenda mungoma kuriro mudombo shava tikatoenda tiri 6 kufunga tandiri madzimai anga tinawo nesana madzibaba namamwe madzimai anga tinawo mugoma ari kwapo takatopinda mugomo tandine 3 days tirimo zuva rekutanga tatorera mugomo tarara mugomo takatomuka takapinda muninga kuseni takabuda tawana nevamwe madzimai vakatonochera mvura pasi pegomo vakadzoka isi takasara vadzoka kudaro tawana akatonogadzika mvura pasi agadzika mvura pasi akangoti amai abva atanga kugwina apedza kugwina kudaro abva atanga kubuda fufu neropa tokatanga kumunamatira tamunamatira ndopa akapengenuka Tawana yabva amuka titatorera futi mugomo imomo amangwana acho kuseni ndopa takatora kudzika pasi pegomo tipamba toti tese tivake munamato ndopa takadzika pamba pasi pegomo tadzika pamba ipa pasi pegomo tanovaka munamato wamune bhokisi ranga riripo bhokisi iro ranga rine zvinhu mukati ndo bhokisi ratakatora bhokisi iro ranga rine zviyo mukati bhokisi iro takaritora takanozorodza mazodza takanovisa pasi tapedza kuzorodza bhokisi iro rofunga bhokisi yanga riri pamba vambuya pasi pegomo vanga vatoti vada kubatsirwa neni ayo amai ava ndaivaziva ise ndagara tiri mugomo akati kana mazwa egomo zvapamba mutibatsire tenda kudzika vabatsira Tawana namwe madzimai vakasara mugomo ini ndakaenda nasainage mukomana chautaura siku namwe madzimai varapa tiri 3 ndokuti takaenda kumba ikoko tandura bhokisi ranga rine zviyo bhokisi ro takarizodza takadzoka mugomo mukomana Tawana ndopa vakabuda vakaenda kumba isati tochera kumba kwacho amangwana acho tofunga tatoradza nge 6 days tabva kugomo Tawana ndopa akafonwa nateta chanzi chimoya kuno timufamba ndopa akanizisata mumwe anguda kuti ase ndakuenda kumusha kwacheuta ndopa akatogeza zvakanaka akatochinja zvese tofunga hanzvadzi yake paakachinja anga aripo aitozvifambira akasangana nemwana watete ari muzukuru wacho mwana watete akatosangana nawo patogeti akatokwira mota dzokuenda kumusha kwatete vachisvika kumusha kwatete koko mukomana achiri mupenyu achitaura akati takasvika tada kufuridzwa kun'anga takandogara mun'anga iwo 3 days tiri kwati ndine zvinhu zvandaipfungaidzwa nemushonga wandaipiwa ndichidya tofunga natete vacho vakazotanga kundifonera zuva rekutanga vachinditi dai zvimuchikwanisa tipewo tendera zida kuwedza mari yemapirisi mukomana arondwa musoro ndakati mari pazvino handina mari kubva azofona zuva rechi2 vakati mukomana chizoita kuti tese usvike kuno ndopandakatsvaga mari ndopandakaenda kumusha kwacho ikoko vandifonera vakati uyai ndakatosvika uri usiku ndakatotangira pabhastop kusvika ndasviswa pamba patete vacho ivavo ndakatora zuva rekutanga tichimunamatira mukomana kuseni kwacho mukomana akatogona kutofamba achitodya chitotenderera tese takatodzoka takarara usiku wacho kuseni mukomana ndopa angotanga ndikutsva ndakati zvino ndinodedza imwe hanzvadzi yako nasekuru vako ndofunga ndakabva ikoko ndakakwira futi ndakaenda kuHarare ndaenda kuHarare ndakatora hanzvadzi yacho hanzvadzi yandakamudza ndozvipa nemukomana nokuti mukomana hanzvadzi yake anga asingawirirani ndakati musaone kuti musukira nemunhu inyaya iripo ndekuti handechi kune mukomana ari kurwara ndopa vakabvuma vakatanda mari yebhasi ndakati ndokukwidzai ndopa ndakavakwidzai iye hanzvadzi yake nasekuru racho ndakavakwidza tikaenda kumusha kumba kwateta takanosvika kumusha tikati ata 2 days tiripo ndakati dai tamusuduruka panzvimbo ndopa takabva kumba kwatete vacho tisati tatobva kumba kwatete vacho vakati madzibaba maita rudo mabatsira chi muzukuru wangu unofunga vakatoti madzibaba oitokiri vakatonditenda vakati oitoki muono chekubata mazvo ndakati sizvo tine munamato ndozopedza pamba penyu ndozodzoka ndoritora ndati handizvi ndikwana ndozodzoka ndoritora nemtimwe munamato ndopedza pamberi ndopa takatodzokera bhastop takakwira tine mukomana
zuva rekutanga nofunga takasvika pamba pehanzvadzi yacho takarara mukomana chimunamatira kwakuseni kwacho ndakatoti ndipei mari daunotora munamato kuti nditore nditsvage nofunga mari yavo taura $25 haisi vakanipa $23 vandipa mari iyoyo ndakatoenda nemukomana ndisaine ndichitikanotora munamato ndai nemunamato yacho vati madzibaba chimumirai kushandisa munamato yenyu tine Unotora munamato. saka notora munamato aitora mudombo shaka Munamato unotorwa vari munamato. taitora munamato aitada kuti tishandise Katombo munamato. Matombo ndeoshandisa munhu vasingapingi. saka tauya nemunamato iyoyo vakati madzibaba chimumire kushandisa munamato iyoyo tine vamwe vaprofita vatatsvaga doti vamubatsira mukomana imi chimumirai kana vazokundikana tozokudzai kuti pfurirei mberi nofunga wakaenda kune mumwe muprofita akauya akatsvagidzwa sauti nofunga sauti yaitosvika mu2 kg akatsvagidzwa sauti hanzi mukomana mupei sauti airamba achidzwa sauti yemabhonzo kusvika akarutsa gararwa raakarutsa mukomana abva arutsa gararwa nzi rambe muchimupa sauti iyoyo doti muzomutsvagire madurure hanga ione mvura yacho ndiri munamato doti nditese ndimuvakire mukomana uyu nofunga madzibaba ayo vakabva vaenda indiripo ndendakakutarisa uno tine ndanzi chimumira nofunga madere acho kwakauya muzukuru wacho anonzi Domboyo ndopa akandibvunza kuti wo vazotora sei mari ndati ndinotora munamato ndisandatopedza kutsanangura ndopa akatanga kuita sei kundirova anopedza kundirova kudaro abva ndipinda mumota mangu tiende kugomo kwati abva anoloka mota yake haana kuzoda kuti tiende kugomo kwacho abva apedza kundirova ndopa ndakatopinda mumba imomo ndakati ini ndakuita sei ndakuita zvakamaundirova nditoro pakubatsira mumwe wangu kuti aite sei aite zvakanaka ndakusuduruka rega ndiende zvangu ndofunga ndopa ndakabva ndasuduruka ikoko ndopa ndakabva ndauya kumusha uko asi mukomana waitomugara achidoko pamusoro mukomana uyu taure zvinowacho pamusoro echamani ini ndinotsimbwa mashoko ari kutaurwa muno mukomana Prince unoziva kwandakatanga kuita inini ndakamuziva mushure mokunge Prince ndanzi kuti auya kuzotora mari mushure mokunge Prince atora mari achiti aida kumutora munamato akafonerwa Prince atora mari kuseni ndobva ataenda kudombosha kugomabuya kutora munamato akazofona usiku achiti ndatadza kudzoka inini yetransport kutaura kuno ndiri pashowground vanhu vaifonerana naye ipamba panga akarara zvangoenda pana pane pagoti ifamba motikari vakabva pambapa vakanosvika Prince vakaona Prince akarara achiti nini ndiri kushowground ini nekuziva showground neparodi paakanga ari apa apaona ndozvandakarovera Prince nyaya yekunyepa uchitora mari pamurwere zveshuwa munhu akamurovaritira apaona ndomuzoona tanga kuziva Prince paaizotora tiri kudare pasabhu kuti aiwa nyika ida kutodzosera hawaigona kutidzosera ndobva mokutora chokwadi pamberi pedare ulipo iweyo takamurovera kunyepa Prince kuti hautore mari woti ndiri kushowground iwe wakarara mumba munhu ari kurwara ndozvandakarovera mukomana zvadare izvozvo ndakanga ndisipe chazoita kuti tisumuke kuuya kuti tisvikoska kwasabhu kwamatemari inyaya yekuti amai vaPrince vatumwa nesu vachiuya kuti ndatumwa nesu kubva kwamuchapondo kuuya kumurwere vanonzi vakanga vaine kapepa kavanga vainoga kutsanangurwa kuti vaitora kapepa iko vachiisa munhu zvinokana kana chiremba chaiye achirapa anokuti murwere uita kumubaya mushonga wakati munhu wobaiwa mushonga watiri kuziva zvino ava vaiisa mushonga mukanwa watisingazivi zvakaita kuti munhu ipapa haana kuzomwa mvura anga apedza kusiya pamuporeji ndini haana kuzomedza mvura haana kuzomedza poreji apaona uyu Prince akanga afonera signage achiti izvoni ndarohwa nadombo taona ari kufa vachanditsvaga indakaita nditsvage Prince ndakatora taona ndikaenda naye kuhospital kumaosekwa inini ndabva kumuosekwa tikazokudzoka nataona pamba ndakaona ndataona mung'anga kana zvari kutora zvekuti vakaenda kudzongerapisa munhu vaitamburira munhu kuti munhu adi apone asi chinhu chakatikaza kuti tizosvika mumusha machivhunga tuye nenhumbi dzemukomana wemufi inyaya yekuiswa zvigunwe mukanwa achizorwa zvinhu zvatisina kuziva zvakaita kuti munhu asamwe mvura akafuridzwa munzeve akafuridzwa maziso akafuridzwa nemukanwa naamai vaPrince ndobva afona akati vachanditsvaga anofa ende zvishuwa akafa ndosaka takaine nhumbi mumusha machivhunga ndomaziva Pakafa ivo Prince vatenge namai ake vakauya kunhamo havana kuuya kana pamakazoziva zvenhamo makabata maoko pamakatombohamuna
namo vakainzwa nekuti tichisvika musha machivhunga takatozobatwa maoko nababa mudiki vaprinzi vachine matambudziko ataona irandi wakabo chachokwadi chakuresera mama nyorwa na sekretari taurako nawe yakaitika ndekuti nawe iri kutaurwa nadomba vakasvika zvichokwati pamba pangu ndatoona motikari ichitosvika ava ndipo pavakazotaurana namurewa kuti mouya musi wa 2 isisu vakati isisu takauya prinzi tiramuona ari pano kana asipo isu tiri kuuya nenhumbi tiibva tasiya nhumbi idzi ndobva tati ndizvozvo ndobva vana murewa ndobva vaita se vaenda musi wa 2 ndipobva vakazouya tonga vakazouya kumaleti noti baba prince vakanganzi vari kuuya na12 o'clock takavafonera amaprince ndo akatoshandisa foni yavo vauya pamba ndovataura kuti hanzi izvo baba womwana uyu vari kuuya na2 ana 12 vakauya na12 ndobva vari kusvika pano pamba avawo ndo vasesonya nguva yacho ndo vasvika ndobva vagara patakagarira ndoandazoona vana vamaprince iva ndobva vazouya tase ndipo pavakauya vachizodongoreza ndoandati afane mira ipapo ndoona vakutipinda mugoronga kuti unge vari kutiza ndoandati muri kutizei akanzi atange tatumwa nzi tarisai kuti vauye ndakati ito nodedza amai venyu izvozvo atomirirwa ndovatamirira nguva dzaenda ndobva vanodedza ndobva vazouya havakazouyawo leti ndobva tasvika ndotavati nhau tiitaurai nhau yenyu ava ndobva vatanga kutaura navo pane mumwe anonzi Stephen sekuru vamarufu ndiye akaondonga nyaya dzese ava vasati ini ndakanga ndakatomirira kutoti avakataurira nevauwadzani pachavo Stephen ndiye akazobva azoti abvunza kuti ko sainechi wachona ari kupi akanzi sainechi hatina kunge tauya naye nhasi akanzi muri kubika mbodza vana murewa wabva wagumbuka ndobva vakabva vangoti ndakusiya takuenda kunosiya nhumbi pamba paprince notiri kubika mbodza hapana zvatiri kuita ndobva vakasumuka vana murewa ndobva vasumudza namai avo kuti handei hapana zvatiri kuita tiri kubika mbodza ndobva vakasumuka murewa ini ndoandati kana makunosiya nhumbi inini hazviite ndoda kutenda nemi kwamambo ndonopiriwo kuna mambo motaura nhau yacho ni yese pamesi pamambo mambo utonzwa zvaanotaura mozoenda henyu zvechokwadi zvakaita saizvozvo vana murewa vakaenda ndo vanosiya nhumbi pana maprince inini ndovandazoenda kupi ndatauya kunoko ndatakwira mugomo ndatasvika pamba pamambo ndataona tonga mukomana ndiya takaona aripo mwana wamambo ndotasvika ndobva tabvunza ko baba vari kupi hanzi baba vakabuda ndovatati ko sekretari hanzi sekretari nhamba dzake ndobva tapiwa murewa ndovafona ndobva sekretari vati ndiri kuno kwasupa uyai kwasupa zvichokwadi ndotatadhiraivha ndotatadzoka ndotasvika pasupa tasvika pasupa ndobva taona nasekretari ndobva ndavapeira introduction sekretari ndandati murewa chipira inyaya nokuti ndakairondedzera ndogona kupotsa kutaura ndobva murewa ndobva warondedzerawo sekretari akati aiwa tazvinzwa zvamaita zvakanaka chivhunga ichienda henyu isusu prince ningino marufu asirwa nhumbi ndiakufanirwa kuuya uzomangari kupi kuno kuti nhau iyi izoendeswa kupi kudare mutaurirana ndakati aiwa patsvene takabvawo ndovandiperekedza ndovanondisiyira pamba ndobva vazodzokawo murewa ndovavaenda kuharare ndo zvakaitika baba marufu ndipobva akauya kumanheru kana takataurwa kunzi kudini hadzimai vake statement yavakamutaurira handizivi ini ndichitodya sadza ndakatanga kupiwa mvura yekugeza ndovandageza nekamuzukuru kangu
ndo ndapiwa sadza ndakutodya kuti ndimanye kuchechi ndikuto mvura yakanga yatomisa ndasvika ndo asvika marufu anzi mudhara gogonya ndandati ndiani anzi ndini ndakatipinda hatisi kumbopinda mudhara ndatouya kutota zviri pamutemo ndasiya nhombidzi ndaenda ko wakusiyira nhumbi inini nhumbidzi dzasiwa ndedzangu here ini ndiri kuziva nyaya dzenyu here ni ndobva ndati hazvina mhosva inini handibate nhumbi ndova ndangodzisiwo dziri akadzisiya ipapo ndova ndafonera sekiritari madyiro ndobva nditi enda kumapurisa chivhungo mangwana acho ndakafumira kuenda kumapurisa zvichokwadi ndakaswerapo ndakabva ndazoenda kwasupa ndakati rega ndinovagarira kwasupa kumapasi 10 kundo kwavanouya nako ndakagarira kusvikira kumanheru ndakaswera nenzara the whole day anambuya ndakamirira mapurisa ndobva mupurisa ndazofonerana naye tokunga mukoma wa Stephen ndakazonipa foni ndobva ndakazofona kuti nditaure nemupurisa ndobva tazowirana kuti hanzouya mangwana kuseni kuma8 tenge tasvika ndobva ndakazouyawo kuma8 kwacho ndakagarira ichokwadi vakazoya rune kuma10 ndobva vasvika ndo ndavapandira nyaya ndobva nditayo chifonera une nhamba dzamarufiri nyaya dzacho nedzakawanda akaitaura vakikata manje vanonetsa nokupai nguva yekutaura makasununguka muri kuzvidzoka yamarufu achibvunga zvamakaita izvi chandingangoda kubvunza sabhuku uyu muprofitero kana amai avaprofita ongoro kwete kana anonamatira kwaari kana ari muprofitani muna mambo vakati vanonamatira ameno anza mukuru wenyu anonzari tikutaura isusu hatina vatungumirira patakakubvunzai takabvunza mwana wenyu kana hachaziva ndiye nhasi anenge ari smart pane isuyo saka nyatsoziva ndakabvunza anonzani mukuru wenyu pamunokusangano kwenyu ndakabvunza kuti pakati tonamata naDevrish ndakatoti muri muprofita chaichai pakati saka ndozvandada kuchiziva kuti wezi kunyange mwana akanamatira kuharari amati development yekuvillage nekana mane mwana amuprofita inini chiprofita chake handizivi nokuti kana kuti akanopatsira chiprofita chake kana ari muprofita inhandiziviprofita inhandiziviwo aiwa ndozvandaidangoti atiri kuitira kungoti nyaya dzedu dzakangoningirira wezi akanyatsoongororwa chako chako munhu anoenda kucheka maona tinonyatsotaura chokwadi kuite kuwadzirana because iminese hapana nematsamba ekuningira maona hapana nematsamba euprofita kana nokuti maprofita chaando nematsamba avo vanonokiliwa kupolisi kana pane maprofita asingaziziva ari muno munotonokiliwa kupolisi kuti muite chinamato chenyu mopuwa mapepa maona saka tisingazive kunawo here mapepa muhamatasi because hatingarambe tichitaura nyaya tiki kana mune mapepa tochitanga manje kana musina makutongobatwa nemhosva nekuti hamuna mapepa echiprofita chake munawo here mapepa echiprofita hamuna mapepa asi munozviziva here kuti urape vanhu vane mapepa eNational Healers Association aunofanira kutora kuti kana wasangana netsaona dzakaita seidzi ndovana kumirira ivasi munawo hamubvumirwi kakubata vanhu ndozvati tichitaura pataitaura kuti pamwe unogona kuva makatoti venga pataiti hatichada kuti vanhu kupire mugomo ndozvinhu zvatinenge tichiita sei tichaavoida izvozvo izvi kuti medu munomamusana hatidi kuti ropa ateuke vanhu makwira mumakomo maona ezinezona ropa rateuka
ende kunyange makaexplaina zvakaita sei hapana zvazvinoita sei nekuti ropa rakatodeuka maona ende munhu wamaizivana naye haasisipo ava vari kutaura nekuda kwokuti vaingoudzwawo kunzi ndo zviripo ende imimi iwo ndo wakatonogara ipapo zvokuti dai ari kuti mwana wavo ndiavaya kuzogara kumba kwako zvaiwana machi but iwo ndo waitogara ipapo ona saka apa toita sei abeno chibatsiraiwo mama kuti koitwa sei apa taura tizvekamanzi pamusoro iseurira madhini ari kunzi steve niwati musi wakatanga kugarwa dare takanga tisipo andabudawo naprince tataenda kushamba vachizouya the day 2 musi wakazozosiya heni musi wokutanga wakauya havana signage ndiwo wavari kuti uri witness wavo kubva vanyoresawo zvavakanyoresa maminutes musi wechi2 ndokubva ndokubva vauye ndokubva vataura nyaya yavo ndakati ko imini signage wacho akanyoresa mushure mekunge maminutes aya averengwa ese prince achibvunzwa zvinhu zvachida zvichitipokara ndokubva vabvunzwa mheno ndovainzwai maimaka here panyaya yemari yenzi $25 atanzwa zvenyaya kana vanhu vabvunzwa vamakabvunza ndo vatakutodyira navo zvese zvavambozviexplaina vamakaiwa mambo inakubvunza kuti vane matsamba here chete kana ubvunza kuti vane matsamba zvikozi nenyaya dzakawanda iyi vando nemhosva ukanzwisisa yekutogona tovharira kuzi masiya papolisi ukanzwisisa saka usada kutaura zvekuti chii kana kuti chii tatikuda zvekuti utuze kune matsamba here kuti ava ukwazi here kuti vane matsamba because ava muno mamambo avazikanwe kunzi maprofita ukanzwisisa kumapurisa vari kutaura kuti havana matsamba because munhu anenge ari muno mamusana achiprofita anoda kumukwa mambo osotaura kuti mambo isusu nesowere ratakuita kuri kumbiro kuti tishande mambo wabvumita vatowanambidza vanotobvumirwa namambo nokuti ndo varidzo ivhu remunomo ona kana vasina izvozvo zvaukuexplaina aizvinza atitata zvekuexplaina zvakaitika izvozvo zvakaitika isusu takubvunza zvavane tsamba here havana saka ndobada kuti kana vasina tsamba vane mhosva chete hatitata zvekuexplaina kana kutaia sei kana kuta sei ndokuti munhu akatofa tanga mupenyu ndobva taizotangira ipapo kuti tochiita vachiita mapepa munhu aone kutoitwa sei maona patese munhu achina akatofa ona saka isusu taona zvematsamba maona kugarako pasi haya ndikutaurapo tikutaura ese takutaura nyaya yematsamba inzwa mai takutaura nyaya yematsamba pakafa munhu wachona pakaitwa posiwo zvekuratidza kuti munhu wacho isusu takutaura nyaya yokuti vamwe vane matsamba here takuitira kana mune vamwe vanoita vasina matsamba muno votoziva kuti vakutomhanya kutsvaka matsamba because tamunoita operation tsamba unayo saka zvekuti vakaita postmortem kati havana izvozvo hatisisine nazvo because tingaswerere nyatisinana nebasa tikachengetedza tatikuitira mutemo wenyika anotaura kuti munhu wese ane kodzero yekunamata paanodira ukanzwisisa ndo mutemo wenyika kana hatiwa abuse manzwa kana makapuwa kodzero nenyika kunzi namatai pamunodira hamuzoabvisa muchingoenda mungoti chero munhu wese angonyuka angoti ndaprofita tozvati mabasa ari kunetsa munhu ongonyuka akuti ndati ndaprofita saka izvozvo ndozvatirikuda izvozvo maona kurova zvikunoita hazvina basa maona but tinotarisa nyaya senyaya maona imimi mhosva yenyu yekuti makanamatira munhu musina tsamba dzekuratidza kuti muri maprofita
ndomhosva yatingovaona nayo mambo tisingazoziva kuti sataipika kwamunhu ava kuti vazosiya hembe chinangwa chenyu chachekuripwa here kana kuti chii kuitira kuti mambo kana vakuzotaurawo vangoziva kuti vaku chinangwa chendisi chekuyozosiya hembe inyaya yekuti pambiya yaifonera achitizvo uchapera nembiya yatakapedemera kuninga yakanyoresa mukomana nebakatwa anokudubura mbiya iyoyo ipwanywe neamai vachitaurawo vachipupura mudare muno kuti chavakaisa munhu mukanwa zvitichenerewo isisu kuti chavakaisa munhu mukanwa ichi chii neuyo ari kutaura musikana wekuti hanzi kana waida postmoti inogona kungoitwa chero munhu akafa anofukura ikaapulaiwa mutemo wezimbabwe zviripo ndauza mukomana signage ari kutaura nyaya iyi nofunga izvo tutaura naye pafoni tokumubvunza nyaya haana kuuya nhasi izvo zvaari kuzviramba pafoni mameseji acho tinawo haiwa izvo zvemameseji tambosiya pasai signage akaudza nyaya yacho ngatine izvo tokumubvunza asi ari kuramba nyaya yacho kuvanza pane nyaya yemisedari imimi ndakubvunzati mune matsambereo izvi zvokuti kana signage akauya kana kataita sei inini ndikubvunza kuti signage haane digirine because people vagare mamusana manzwa ende hapana patingambofa takakuprotecta kuchiita zvinhu zvakaita zvakadaro maona ende isusu hatidi kuti tizonzi dare because tatonga nekuti muri vagare vemunava vasi vagare vemunhu nokwanzirira kana makapara mhosva zvinotonanototi mambo takaita motokumbira kwete kuti motiudza kuti signage still tichamubvunza kuti ane kana ari signage vachona ari profit tichamubvunza kuti kuti unetsamba yechiprofita ona because nyaya yapo apa yanyaya yetsamba kana mamusingazizive kafanira kukunyepera chienda izvozvi kupolisi vanotokupai clearance yokuti uyu because pane mitemo yavanokuudzai maona because isusu tonyatsoziva kuti vamwe vechechi dzenyu kunyanya hatitati hemingoti venyenyedzi nomwe pane vamwe vanotora zvigunwe zvevana vachinocherera vachizvika ndoma ndoti simba racho neriwandei because zvese izvozvo pamunenge muchinyora munenge muchitoningiri kana mukuru wenyu unonzwizve kuti weshe akauya kumba mukuru wenyu chai kana muri wenyenyedzi nomwe chaichaiyo akauya kuna mambo achitaura mitemo yavo yavanoita maona saka isusu pamunenge makuenda kupolisi munonyopiwa clearance munotoenda nebumbiro renyu remutemo munovaudza kuti zvito zvatinenge tichitedzera zvakadai kuzowanika zvinenge zvaita zvaitika because vanongotarisa kuti dii maita zvakati zvisati tabvunza kuti iwe semuprofita une mapepa here kana usina ndo mhosva yaunayo haunayo asi dai vangu vadai wainga handisi muprofita then tobva tokotayo pamwe waingonamatira usiri muprofita semunhu akanga aona pane urwere unless kana zviri but kana uri muprofita pakuda matsava maona because zvakufanira dokta chaivo kuti akwanise kunonzita sei kurapa anenge ane matsava because munhu wese anogona kuita dokta wangoziva munhuiviri but kana asina tsamba manje ende munhu wese muprofita takada zvitarisa ona but kana usina tsamba manje alright imimi ana chivhunga manzwa kreme kutaura hanzida kuti iende wamakaisa mbiya monokurukura ndo kreme yavo pane zvimwe isu hatisi kuda kana mari wavanhu asi kuti tikaenda vakatora mbiya ikapwanya ndiyaruza pakaisa mbiya zvisunungure musha wese iwo zvinanzvarurwa kumusha vanhu vese vanenge vakungoti mbiya iyi yakakwidibirwa masiteri vanhu saka vanhu kana vachifanirwa mwari rufu rwuriko uyu ngaakudubure mbiya pairi isi hatisi kutsvaka chetodaura ini ndigere pana vanhu tori muprofita wakamufuta tori nemapepa anga akakwana emuprofita asi ndotoshandawo muhurumende apona handiite zvechitsotsi nemunhu anotorera mari apona
saka kuti satida mari wakati ngano kuti kuna mbiya chete mbiya toiona kana ichipwanyiwe pwanyi zvasunungura muvese ava vochenese wamaya kuti tichenerwe tese kuti chavakaisa mukanwa memunhu chii dare risirizive tojererwa kuti wenda akafani chakati chaakaiswa mukanwa tasunungurana nava tinakana chinouripo hatikuda kwavari kana mbudzi hatiswiri nyanyakareukastere iyo wainzwa yako ikuidzukira kungomakurira kunobvisa hari anguya muchitauro wenyu yeningiri yezvamakaisa mukanwa pamusoro ndofunga pavakutaura pembiya ipapo ndopandiri kungopesana navo nokuti akaudzwa kuti vakudibira mbiya ndesignage wacho ndofunga iye ndiakutoza bainana ndokudibira mbiya ndofunga wamadzimai angaenda mubhombo ndovarapa saka hakuna nguva yekundoenda nawo bongo wacho ndisina kukudibira mbiya Wanatoka Brebanze hadisi. Anatoka Bandera. Brebanze beba bweni. Brebanze. Anomboti chako. madzimai sina mungu Brebanze. Ati ngavasa rengetendare ngavaenda iye wacho akataura tese 360 yatine mbiya dzakuramba munhu nhasi zvine parecording yatina kuti tese 360 yatine mbiya azvokuti ndatikudibira mbiya asi akuramba mbiya zvine Oraiti mameri avataura. Pane padikiri kwapinda kuti nemudziso mezvikamwana kutsigira parunyanya zvabva navakumbia. Komana anotaura zvekabhokisi katinanga nezviyo kakaenda kukabhokisi. kabhokisi ndakakarasa Nukumbiro wabereka vada kutaura nepasi. Aone kune zvavanotaura signage takamuziva pakuvhara kwemukomana aitamba nehu signage anogara panext nepambuya ikuru patakauya naye kuno takatienda kunokumbira kuvabereki vake Makapera naye. takauya naye kwasapo takatonokumbira kuvabereki vake tazoenda kunokumbira manje nezuro kuti tidzoke naye futi kuona vabereki vakaramba nekuti vari kufonderana nani nevavo ndokurambizwa kwaitwa signage uya babi uya panapa isignage hatimiziva asi wedi pane kabhokisi radandairozorodza zviye zvinozorodzwa zvinonete Anoona mari issue yenyu. Imimi ana chifunga daifunga nesaini iyapa yenapa. Imimi ndimunokwanisa kuunza saini because munonamanda naye. Ungati ava vaunze ivo vasingazivane naye. Munhu wenyini. Brazi renyu munogona kuona ngenyaya ichiriitari ngati ipi. Ichitara kutozogona kuita because muda signage. Imimi signage inogona kuzonotaurana naye makupolisi. Makuchizonotaurana naye makupolisi. Because zviri zviri simple zvavari kuda asi kuti maona petizosvika ipapo maona nekuti vari kutotaura zvakati mibiravo muratidza kuti munotiziva kana kuti munoita sei kana zvakaitapo kudari izvozvo ndo zvavada kutishandisira panapo isusu tiri kuti avataura kuti toda kuti munongona kukudibira chete avo moexplaina zvapera maada petisvika pasiripo manje totombokubharira ipapo kana nyika raitandaaonogona kusiya polisi tozvanokutora ipapo maona because hatingaite zvokudii nyaya tine nyaya dzakawanda panapo maona kana tizonoshandisa muteuro wekuda polisi komushandisa maimuru unokuta kudzai kunopana haushandi maona Gari renyu ranga riri simple. Avada ungororwa kurikurambiya. Saiti kana muri kutyara muri kuti pamwe security hati safe taikupai vanhu muperekedzai mapurisa. Vokuperekedzai munokudubura mbiya dzenyu masunungura. Simple thing hapasudiwa mara. kana musina kukwidibira munonoaratidza kuti aiwa dzatakaita neidzidzi dzatakasiya dzakadhirina hatina kudzikwidibira dziri 6 dzacho nedzamuri kutaura takangosiya dzakatarisa mudenga moona ndofunga mbiya dzataenda nadzo ngomu nemumwana yake munhu wese akabudwa nembiya yake mugomo asi kana vada kutongonopinzwa kumuninga nekubuda ndokuti muninga hamuna mbiya yakakudibira isu tisinga
takaita kuti tinovamanikidza kuti tiende navo pamberi. Ivo ndivo vatunzi pana changamiro. Ivo ndivo vane nhumbi. Isi hatigone kutora nhumbi dziri pachivhunga. Mbi yakanayo chiri munyika. Hatikwanisi. Kana vari kuti vaka signage kuti tisodhanga zvaita signage ozouya. Isi kuti tikadedzwa namambo tinoremeredza mutemo wamambo nemadzisha. Chero patadedzwa tinouya. Baba hii phone call chete yakauya asi tadriver tauya. Chero tikadedzwa tinoti tinouya. Pavada kuti vazinga vachiunza signage iyo ndivo vanozivana signage. Mbi vanenge vainadzo. Isi tikadedzwa kuti tinodzoka. Asi munhu vari kusara nacho. Ndakabvunza kumwana yakumbia vakadzoka nazo. Handi makana nembia ngoma makaburuka nadzo. Dziri kupi? Dziriko mune munhu ane yake. Takutaura shamwari chinhu chikunetsa ndika. 2 hauna mapepa. Pepa unoda kutaurira panze kuti unatotaura chokwadi ana mambo ataure nevakomana avawirirana. Unotaura kumapurisa. Ende hausi kudzoka nokuti hauna pepa. Ameno mureo. Ameno imimana mureo imi. Ava kuti mabia dzavo munhu nemunhu amane mbia yake yakadzokera. Uye mwana wenyu iri kupise zvaari kuti yakadzokera muamani. Tinombiya takaona. Takaona isusu kanhu kanga paakaprofita kumba kwaamai kumahoseko. Achiti kuda kubviswa kanhu kane chuma nemvere. Bona kanhika kuti takazokaona mudhurowari wadhupu. Kumba uku zvinhu zvakimamaka kai profita kada kubviswa kumahoseko. Takazokaona modhu kumba make kakaine mvere nechuma. Kwavanenge vachitenga pagunda. Ndofana kupedza nyaya mambo asati vaningiri mambo ndofunga nyaya taiongororawo ndonga nenomanzwa zvekutaura semaonero edu ava ana marufunga vangochengeta nhumbi dzavanoita dzavakapiwa kana vazoda kuti zviningirike ndofunga ivo ndo vachaziva kuti vachadzoka pamurimama kuti atafunga kuti ati nhumbi dzechinikirika dzichidzokera kuvaridzi vadzo nokuti tazofungisisa nokuti pari zvino tikuona takaramba tichini kati ivo kana vazoya nasainage vatinovarotaura hatizoti vachaita sei saka takusiya pamurimamo kuti motipa judgment. Naishama signage vatomukwanisa kuenda here? Ya signage ndakamuudza anokwanisa ku. Unaenda here? Nokuti nhumbi dzemunhu kazvingoda vambadzachii. Andenda kuona pane nyaya tingitumwe vanenge vachivirira. Iwe penye hapana kuvirira. Kuda unouya naye signage yokudziri. Andenda kutoita kuti upidze kuvanhu vainotaura naye. Ukwanisa kana kuya naye muSaturday. Kwaba nhasi wamuregere kuya naye. Kana wakuzuya waregere kuya naye nhasi. Ine andaya naye nokuti angana ava kava. Iwe uri kufonerana naye ari kufonerana nawe kana kufonerana naye. Ndainga Akaenda mapurisa chitani. Kana tiri muromo hatichaurani tatautaura chokwadi. Ndozvinei zvakanaka kutaura chokwadi ndochicho. Iwe waunena sada zvinoenda nomutoro. Iye zvine izvongo zvatinodarira wamusiyisa izvo. Ende ndiondo wanzi kufonerana naye. Wega wati ndiri kufonerana naye. Saka tomboti nyaya yenyu toendesa kumapurisa. Mozonouya nasainage wacho. Amai havana kuzopindirwa nyaya yavo havana kuzotaura kayechimakadza munhu. Ini mababa ndanaenda pamunhu. Andazvine handinacho pakaiswa pake kushauri. Ndofunga kushora kwake kwamari kanzadzi yangu ndari irimo. Ndinoda kutaura maburukita mezebi. Ndokuenda makomo ndosaka tiri kuzvirambidza muno. Imwe kunyeba muchiti muno maprofiti. Muda munotaura chii?
masimba anenge ari kana rigomo rinera reri munyotora mane simba ino saka kana munhu azokundwa manje mwakuuraisa vanhu ende iro gomo racho ramutora makaenda muninga makanoona muri nzvimbo yacho iri makakumbira toda kupinda muninga munoringa muchienda maninga munofana kuenda muona vati nzvimbo iyi Baba.